Mhuri yeZimbabwe pane nyaya inorwadza iyo yabva kugweru apo mumwe murume nemudzimai Definite Musomekwa naNigel Mukoki vakarasikirwa neupenyu hwavo, izvo zviri kufungidzirwa kuti vakazviuraya. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwawo kusubscribe nekulikeawo vhidhiyo rino nekusheyawo zvakare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Vanhu vemugweru vari kushushikana zvikuru mushure mechiitiko chinosiririsa icho chakaitika kuswera nezuro apo Definite Musomekwa akawanikwa akafa mumota yakatsva yerudzi rweHonda Fit pedyo neKing Cobra Mine mumugwagwa unonzi Fletcher. Murume wake Nigel Mukoki anofungidzirwa kuti ndiye akamuuraya asati azviurayawo nekuzvisungirira pamuti same day. So kuma6 dzemakuseni mumwe munhu aifamba aizvipfuurirawo nepo akaona mutumbi waDefinite uchibvira moto pedyo nemotokari iyo yakanga yakweretwa kuti vaende kumusha kwaNigel for a memorial service. Ongororo yakaitwa nemapurisa yakaratidza kuti Nigel akambodzokera kumba kwavo mushure mechiitiko ichi. Akarayira vana vake kuti vasataure nezvenyaya yerobhari iyo yainzi yakamboitika previous day pamba apa. Nigel akazowanikwa akafa na2 dzemasikati. Social media is buzzing with speculation, with some pointing to infidelity as a possible motive, suggesting the car's owner might be involved in a love triangle. Vari kuti muridzi wemotokari angangodaro akange achichita nemudzimai waNigel. Others argue that society's failure to teach men how to handle emotions or walk away from toxic situations contributes to such tragedies. Vamwe vari kuti panofanira kuitawo kuti varume vadzidze kucontrola mafeelings nema-emotions avo kwete kungomhanyira kuda kuzviuraya. Comments on social media highlights frustration, with some saying men are human too, not trees. Varume vanhuwo havasi miti, arguing better emotional education for boys to prevent escalating conflicts. The car owner's vague radio statements about reporting the vehicle as missing has fueled theories, but no evidence confirms these claims. Mhuri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panhau idzi.